Hi guys, welcome to T Files TV. Murise kuma TV esenyika. We are back again with the latest gossip. Muzukuru awanikwa akanamirana naMbuya vake pabota vachita iya inonzi lula lula. Muzukuru akachiva bota raMbuya vake akadla guys, ndonyaya yatauya nayo. Asi toda kukudzai kuti bota muchariregedza, regedzai zvinhu zvokufamba muchinovata nevakadzi vevanhu kana kuti muchinofamba muchinovata nevarume vevanhu. Mazuva ano muri kugadziriswa, vanhu vari kugadziriswa. Uchanamira unozoita sei, unonyarepi seizvozvi zvaitika. Muzukuru awanikwa akanamirana naMbuya vake. Muzukuru akachiva bota raMbuya vake. Asi zviri kunzi panyaya yacho video iri kutotenderera pasocial media, muzukuru anga achitaura kuti aiwa taita jaira kungotamba naMbuya tichimhangisana. Saka ini ndakazoti Mbuya vanozviitisa, vane vachingoda kundibatisa ndichibatiswa magaro, ndichibatiswa mazamu, vachitadza kundipa lula lula. Saka ndakazongovabata neno ndikavadya, ndikadya lula lula, ndikavabata ndikavarova bota. Saka naMbuya naivo vangu vachidedzerawo kuti aiwa, vachiexplaina vachidedzera kuti aiwa ndakakanganisa, vachichema vazhamba paanga vabatwa because vazosunungurwa nen'anga yaya. Vazhamba vakachema vakakumbira ruregerero kumurume wavo, vakati ndichakuripa nemombe. Asi mukomana anga achidedzera kuti Mbuya ndo vaindudza kuti muzukuru bota iri nderako because panodya sekuru newe unodya. Ndozvazvitaurwa naMbuya vachiudza muzukuru wavo. Hanzi vaiti muzukuru tsvimbo yasekuru ndeyako. Saka ndizivi kuti unoti kudii, sekuru naivo vazoona kuti zvarwadza, vakaenda kun'anga yaya nevanhu vavo vakanovaudza kuti aiwa n'anga yangu ndanchikumbira kuti uita sei uvasunungure. Zvazvinyadzisa guys, iripo pasocial media.